baba mudiki mimuta basa ropinda umeso mune makore mangani kwemi? 4 years. Saka uchiri mwana mudiki enda kunze ako. Kunze kune chirikadzi. Wakanogara kuofisi uchita zvekuchengetewe koko. Kune nhere. Saka munomafarira chii? 90% vanhu vese vari kusekerera. 90% chete? Koimwe 10%? Pane zvinovanetsa. Zvino rungogara uchimanisana nabhudhu wako chii? Mukoma uri kuvhurika kutsongwa neguru. Saka mawana. Chimboti ndunge. Wari kuti chimboti ndunge kumashure uko ndiani? Musada kundijairira pane. God have mercy upon us. Muchifanana kilati anongogara nemusikana pese pari. Kana ndanyura. Zvokunyura kwako hatinei nazvo but chatoziva ndechekuti munogara muchinetsana. Bongo tinonetsana pakaita nouya achipindira. Ndo zvamukatonetserana izvozvo. Kokuzonda kwave ndiri ini munoita sei? Tanga kumarana. Manje ndinoda kuti mumarane. Da kutoita zvekuti nditore musikana wako. Zvova zvaita sei? Munoda nditese. Hapana but mbofunga zvaiudzwa musikana wako pamusoro pangu. Zvichikonzerwa nevanhu vanoudza munhu wangu zvisiko. Aiwa kuti zvisiko manje. Mirawo ndoda kutokunetsanisai. Kutikanidzana munhu wani. Hapana ungofinhura chete. Ndopa munofara here kuita mabiko. Ndo zvandinitoda izvozvo. Koliteni pamadramisi pandakuisa pari sei? Pari kupisha pari kurira sho. Sachidzokera zvongoma yorutaura izvi mbomira tozozviita. Ani miro shikamandi. Usendlo ruti chi? Avakomana vakanditeera. Vakomana wapi? Ana oliteera. Aiwa takati munhu wese aroenda kumadramisi this time man. Hazvina basa kuti muri varume kana kuti makamakana. Inini mufeso yanda basa naye. Hauna basa naye pakuti haumufarire or something. One andimufarire. Two Saka imi mune vana vangani? Tine 3 but apa 3 vacho taitongoti ngachingosiyane aende kumba kwavo. Kuti zvazvanyanyonetsa. Aenda kumba kwavo ini ndotorawo 2. Uendawo ne1 unono yekutamba kumba kwavo. Because vana vangu havangambogara vasina baba. Izvozvo zvakutaura kando zvisingaiti. Inini ndini mai vevana handiti. Hapana mwana anodisirwa kugara asina mai vake. Handinozviona. Saka kana kutaura kuti uda kunditorera vana 2 ndosara nemwana 1 uri kuedza kutaura kuti chii? Ndototi hunge ndatokunzwira tsitsi kuti ndikupe mwana 1. Otherwise ndaitofanira kuenda navo vese vari 3. Zvakagara 14 zvokugara newe 15 handichada. Ndokugara nemurume akaita sokuita sei you're as good as nothing. Ndokuita sei iwewe? Aiwa chimira ikaita kunge tauya kuzokurwisanisa. Tagara tikutorwa vanzvadzi zvakangofanana. Saka pa kuramba ndichekuti iye ari kuti ada kutora vana 2. Inini ndinotora vana 2 iyo sara. Vana vamati 3 ya? Ndingakupiko? Handina una kundidzinga ndindatotaura ndakuda kuenda kumba kwedu just because hapana pa social media wakuda kuti unge mutanga. Ndo zvandisingade izvozvo. Ambuya. Izvo zvandizvide. Ambuya mati vana 3 handika? Vana 3 hanzvadzi. Saka baba ndo wakudzingai. Aiwa, inini ndindati ndakuda kuenda kumba kwedu haana kundidzinga. Asi iye ari kuda kuti social media izive nemhuri yeZimbabwe izive kuti iye handidzinga. Inini handina kudzingwa mhuri yeZimbabwe. Ndati ndakurongedza mabhegi angu ndakuenda kumba kwedu zvekugara naye ndazvitadza. Alright, saka mukuti inini ndanjiti pandamudzinga pacho. Hauna kundidzinga. Mbomira ndibotsanangurawo. Pandamudzinga ndanjiti ndakatorawo vana 2 zvingaimeke sense because nini ndindokwanisa kurerutira mhuri nchichengeta zvese nchiita sei. Saka inini ndiri kuita unge dofereni. Wakanditasa ndiri munhu anotadza kuchengeta vana vake. Alright, saka manzi ndichivabikira everyday waibikira. Ndiri kuteerera pa uda kutondikanganisa. Saka nyaya yacho inotonetsa because vana vacho 3. 3 sandanchiti azvinetse mirawo. 3 vana vaka. Alright Ataurai kazvatinonzwa. Tachiti chikira tachiti kuti tachiti imimi tozi achirega kuti unge makuda kuti tisaka panapa. Taurai kanyaya zvinonzwika. Koma kazodzoka pane patichazoita toita voita 4. Muri kuti kudi? Baba mira ndikuturukirireni samai. Baba vari kungoedza kungotaura kuti tazogadzirisa nyaya yedu tazoona kuti aiwa kuti isusu tishane vana 2 umwe 1 hazvisi kunyatsa kuita. Kuda baba vanogona kuzongopedzisa kuti urongwa hwedu hwamira sei pari zvino. Saka wakamira sei urongwa baba? Tachiti takuda kumbopinda mukati tongoita kuti vaite 4. Saka tozodzoka after 1 year.
munodzoka after 1 year vakusheka tinenge tani vana vedu 4 tokwanisa kuita 2 kumudzinga ndozomudzinga hangu but vanenge va for 2 aiwa usati unongoshindidzira aiwa chirega kuita kunge makunetsana ndo zvinoita kuti tiende izvozvo last time makatidzinga